Right, muri Zimbabwe ndatigotanga tati makorokoto kuna Fritz Donjo akapiwa GD6 ne10k yefuel naSeweekNew Chivayo after vanyora mashoko ekuti pamedia mukomana uyu ane chipo chekuti akaita something munhu wese anongoseka. Sandatanga kuona video inongoseka akabva piwa GD6. Chakanaka mukaka urungwe munyu. Zvakanaka, congratulations Fritz Donjo. Next update muri Zimbabwe, update yandina update yaSeweekNew Chivayo apo pawabudikira maspeeds social media vachitaura kuti ndiri kutsvaga munhu anoita zvesocial media anditi achange achitora Lulu Mai Chivayo mavideos nemapics achipiwa $5,000 pamwedzi. Muri Zimbabwe mastreets muri kupisa ndokunyeperai. Ndo zvataurwa naSeweekNew Chivayo. Vamwe vanhu vandinozoona mucomment section vanobva vaya vachiti SeweekNew Chivayo wai vasingabatsire vanotambura. SeweekNew vakati handiudzirwe zvekuita pamari yangu. Next update yandinayo update iye mukadzi uyo uramba murume wake mudare achida chikomba. Hanzi chikomba ndo chiri kundiitira kudarika murume wangu. Saka doti tipe mujayo uyu maadvice, muridzi wemukadzi maadvice. Noti akamomotera pamunhu wakatoti munhu wangu ndinomuda. Munhu wacho anotiwo ndinodawo umwe. Waunoda hakudani waunodawo. Vandiudza kuti kune murume anondinakira ndidakwe. Ndiye kuti unoda naye pamberi pamambo. Taura dari Tuesday. Taura zvinhu zvikwada. Ndakaona nyaya yangu kuno. Kuti tukaramba ndine 17 years ndinayo. 17 years tichikatese tuna March. Akasvika pakuudza kuti ava nomukadzi achakwanisa kugara neni. Ina achakwanisa kumugeza. Ndokuti ndobva achibuda akaenda nomukadzi wakanga naye wanga achiti ane pamuviri. Akanogara naye ndiwo akugara naye. Saka nyaya ikunetsa nekuti Godfrey kana renda haabhadhari. Abva audza vabereki vangu kuti inini handikwanisa kubhadhara ndoloja 2 rooms. Abva handikwanisa kubhadhara chiri 2 rooms. Ndichabhadhara 1 room. Ndichibhadharira vana chete. Iwo handichakwanisa kukubhadharira. Uchaita zvaunokwanisa kuita sekuita. Inini handikwanisa kubhadhara 2 room. Wakazosara uchipinda chezvikomba. Danga awirirana ndati kana uchiti zvakadaro aiwa kana chakaita. Saka panyaya kunetsa ndekuti iye Godfrey afi achindithreaten kuti wakaita boyfriend ndoda kuita sei akukuuraya. Saka ndakazoseka nyaya yekuti ndinozosaoda. Chekutanga ukaona munhu angotaura chinhu chamuri kungoti ari kukuthreatena, muresa ripoti kumapurisa. Icriminal case inotosungisa munhu. Handiti. Then kana tichitaura nyaya yekuramba kwemunhu, haisi nyaya yekungoti munhu afunga kunoita chihure otongoti ndatoramba mukadzi because ndaona rimwe girlfriend. Haisi iyo procedure yekuramba navanhu. Chinonzi kuramba munhu kumupa token of divorce ukuru. Handiti. Hatichakudai amai matari kuti muchaita sei? Hamuchaita. Kune vaakudii osiya akupai kupo rekuti handichakudai, kwete rekubatira kuti iwe unonzi haufaniri kudyiwawo iye achinodyawo. Akachengeta pimbi yake yekuti ndakasiya ndachengeta kuno ndichimbononikika. Hakuna zvinhu zvakadaro. Mitemo yenyika idaro. Saka maita zvakanaka mamunza. Vana mune vangana wakamira sei? Wekutanga ne16 years wechipiwa nenational wechipfura nenational 5, 11 ne16. 5, 11, 16 years vana kana chiti vakamira sei? Ndoda kuziva kuti vasikana vangani vakomana vangani? Vese vasikana. Nyaya yakanaka. Vanga vamutsvaga mukomana. Vatani vakwaramba. Munovaziva ramaya? Munovaziva sani? Semudzimai wenyu. Mungatiudza here kuti makapedzesera kuve navo rini?
semudzimai wenyu. Pamusoro pedare amai ava yakutaura zvinhu zvakaitika, zvinhu zvazvina kuitika. Amai ava kubva tichinetsana, tine nguva tichinetsana kubva mashure. Ndafunga muna September takatombonetsana, ndakati wakasvika pakutaura kuti iwe hausomwe pamba. Ndakati nyaya dzangu dzandinoenda mashure vandiregera zvanhu andikuenda hanamba ndakuda sei ndakuregerera nzi. Tadaro muna November kandiudza kuti kune murume anondinakira inini ndakaiwewe. Amai ava ndihanda ndikuwa ndatoenda kuchechi tese, ndakapesa ndakusaenda kuchechi ndatangoita zvokuenaadodzi nyaya yestress. Then ndakabva kubasa inini ndichikwana mari ndaitanga kuti ndaikwanisa kuvatendeka mwari tsutu ndindidzangu ndaivachandika iye aripo. Saka zvadaro ndefunga muna March, 13 March, 13 February zvakaitika. Mukadzi ndakabva kubasa ndakabata mari manheru zvokumasevhini ndakapa mari ndakapa 200 ndasanditenderazi munhu. Mukadzi uyu ndadaro ndapa mari iyoyo ndapa mari iyoyo ndafunga ndakamufunda nechikafu angasina kuti ndakabuda panze ndakabata foni yangu ndakubatira foni ndakaenda kumashops anotenga katokeni ke 50 cents. Akanditira mumashure achitarisa kuti kufamba use. Ndakamuona ndakaenda kumashops ndakadzoka kudaro ndasvika mumba ndatora t-shirt yangu ndatora yemunhu anoenda kumbira kwezi t-shirt yangu ingabvaruka ndakuda kubuda nayo chichibuda akabva anditera. Saka ndiri papolisi paraini papolisi ekufuka jina rei chingoya mukatara abvatira mashure mangu zvazokuenda kupa handitese pagirlfriend pakuenda ndakadaro handisikwenda pagirlfriend ndaina nzosa t-shirt yemunhu andikazi ndatora. Ndatoona pala pandiri pana papolisi nematauriro angu akuita ndakatanga kudzoka kukumba. Ndasvika kumba kuenda vanosvika iye akatanga kufambisa jenda pamberi akanosvika akatora hembe akatanga kucheka nechigero. After ipapo zvakandibata ndakanoudza mwana wangu muhondo kuti vaone zvekuti amai wako. Mwana wangu akazviona. Zvadaro ndiri pakati pokutaura naye akabva andipusha akandibata muno ndakamira padhosoro vanhu anowera musana pane kasitubho kadaiso ndawera musana makumbo akaita sei akapinda chando. Akadaro ndobva andigarira akaruma chibhumwe ichi akaboka maoko daiso maoko angu abva yatonhora akandibva panapa asi chabuda bhabha radhuwa chabuda chichichi ndobhabha ndoma mubude ndakaenda chipamba achidzinga achitarisisi achambobuda ndakabuda pamba inini ndichita zvokukambaira ndakaenda kwandakaenda. Then ndadaro ndapora ndakatanga kuenda kubasa. Every week yega ndawana mari ndaiuya nemari iyo ndawana ndakawana $200 $300 hafu yacho ndaimupa hafu yainusara nayo every week pese pandawanina mari. But zvakutaura kuti handisi kubhadhara ndakapesa ndakumuti achakwanisa kubhadhara 2 rooms achakwanisa kupa mari yerendi yakakwana nenyaya yekuti amutiti uyu anoti ndina vanhu vangu ndakamutaurira sezvo ane murume weyu ndiachakwanisa kuti kubhadhara rendi ini chakwanisa kutengera chikafu chewani muwani. Ndo pandakapesa kuti anayo andakatanga ndakatojamba mwedzi uyu kumupa mari yerendi but mari yechikafu every week ndaona $200 ndakaona $50 $25 ndiyake $25 ndiyangu ndomaitira nenge ndapita. Svika ndazonzwa nyaya dzekuno kuti tinzwe nyaya dzakadaro pane foni yanenge ndasangana nayo wakanditsvaga makuseni ndiri pasi pemvura foni yangu wakadaiso ine pamamissed call list ndakanoona inini wachiedza kutifonera kumwato 6 pafoni ndakati ndakaudza timu nangu kuti amai kwaramba kundifonera ndandise ndiwafonera kwangu ma9 ndakanofona inini foni ichidairwa nemunhu wechirungu iweyo patanga kundituka andituka kudaro ndakaramba chifona ndakatifonera maiguro ndakaudza ifoni sati ndaita se ndaramba chitaura nemurume weyo ndakaudza maiguro kuti apane munhu akutituka pafoni yamaitanya but handizivi kuti zvirikufambawo sei. Ndakaramba ndese ndichifona kafoni kangu ikareka mbudzi asina memory card kuti ndikwanise kumuropota handakwanisa kumuropota. Ndakabva ndaramba chimufuna ndobva ataura ndinonzi Ningi ndoshanda kwakati iye munhu aishanda kwandindoshandawo unonzi Ningi ndakata foni ndatanga kumuendera akati inonzi Chipangura munhu iyeye ati inonzi Chipangura ndiri jizoni ndoshandira muofisi jizoni kuti unikanganisa basa chinituka ini handina zvakandibata bcause nene zvinoasaraitawo kukanganisa vari kumba kwako ayo awa foni zvaiita mambo ndizvekuti
ndaifona namba dzavo dzichipinda mufoni make handizivi kuti zvinhu zvafambawo sei. ndabva ndamuendera kuofisi mana muchivana akataura naye zvakanaka akanati asi pane chamukuita here nemudzimai wangu ndomabvunza ndakamuti nezvei ndakati ndikuona akafoni yangu iri kupinda kwamuri muchiidayira asi ine foni yemukadzi wangu zvakadzii kuita sei ndona aibhipa aripo ndandikubhipa nhambo dzemukadzi wangu dzikupinda mufoni menje zvikumufamba sei zvazvikunditina nyaya ndakati aiwa ndinenge kutaura zvinhu zvandinoita zvandikuona but iwe vanhu nacho ndichataura newe handiti ndichataura navanhu vachaita sei vachataura navo ndobva ndabuda ipapo ava pataimu iyoyo ndifoni ndakaita 30 minutes ava vakabva vandifonera nenhamba yavo ndobva wanditi waduda wakatifonera uchiti makazoti chii ndakati nyaya iyi ipapo ndaito nehasha dzanguo ndakati ndikutobva kuofisi kwemunhu wako chikomba chako iyoyo saka imbomira kuita sei inetsa but nyaya yauri kuita iyi inourayisa handiti nemunhu wako ndo mashoko andakataura naye because nai ndakabatikana nemunhu anoziva 2021 munhu iyeyo ndakambomutumira wanhu ndakamutaura sei ane mukadzi wangu nyaya yake iyeyo akandiudza 2021 iyeyo ndapiwa $50 nemunhu anonzi Pangoni chikwereti ndakamuti wapiwa pakuita sei uyu munhu handina kuda kuudzana ani kana family kana ani kana masiso wacho kana baba wandaigara ndaigara semulaini nate zvakapata handina kufara ndakaitaura nyaya ndakabva ndanyarapa saka nyaya yake ari kutaura iyi handizivi kuti iri mboni papi kubva inini kumba ndakabva muswa 10 February. 10 February. Verengaimeza kusvika asi pane mwedzi mingani kuzofuta. So far ndofunga pane 4 months. Ndizvera mai. So toti ende pafodza vanoziva. Muchiti kudii nenhau yemushando. Nenhau yepamba yemudzimai. Pataimu yacho uyu ndakandidzinga pamwe ndachabuda pamba ndakabuda ende kuda wandakaita nechituro kuti ndiyandiramba papamba ndichabuda kana muchiti papa pangu mukadzi achidzingai papa pangu vana ndazwa kuti mune vatatu maisikira vana pamba pemukadzi musina pamba penyu kuita sei kubereka vana vatatu muchigara pamba pemukadzi here aiwa pamba pedu pari pedu tese but akandidzinga saka musati kakati ndibva pamba pangu makabuda papa penyu ndakabuda pamba pangu ndinaye nini ndakabuda pamba pangu nini ndadzingwa kusitiri kuti ndibva pano ndakabuda saka muri kuti chii nenhau yemukadzi wangu ndobuda nemhuri yangu amai baba vari kuda kudzoka kumba ndimi makavadzinga kapamba akanditi handichaiti saka anodzoka sei akati aona anomubvudza iye anga asisatenge chikafu achibuda makuseni achibuda manheru anditi omona achidzoka makuseni pandakazomuteera angabuda nehembe dziri mupurastic ndati kwakumboenda kupi pandakandomuteera ndichinomubatira uko kwaaitoenda kwaigara girlfriend acho akati kweiwo kuenda kupi iye akambokuteverera umba kwako ndakati akana zviri zvozvo zvakanaka ende handadzoka kumba ndataiwa kana imi mafunga izvo chiendai munoita imba nemunhu wenyiwo sezvo inini handichaite se handichaita kana sisi wangu akativaudza zvakanzi ini ndaona kunondipa mufaro maiguru inini handikuvanziri mainini aripo ndaona kunondipa mufaro ndokubuda kwaakaita achibva atozodzoka achitora hembe maiguru aripo sisi wangu aripo ati handaivazotora hembe dzangu kana mumba hamutorina hembe dzangu pa5 months ipapo chero akanzi achiri kumurume wangu abva paakadzoka achipinda munhu saka anenge achiri murume wangu pakuinini asina mbodzoka achindira panzi maenda mudzimai munomuda mune musi wamakambodzoka here pamba ambo apo inini ndakamuudza kakawanda ndokumbira kudzoka kumba kana achikwanisa kuripa nekuripa akati kwete handikwanisi so ndasikuudze izviri nhasi wakanditaudza pafoni anambo yawangu varipo wakatombondibvunza ukati ndibvunze zvakawanda pafoni ndakapindurana ndisipo pamba wachida kuti tigadzisane but akaramba pamberi pabereki wake pafoni akati hachada chadainzwa pafoni
Akashidzwa nevabereki vangu akaramba kuyozonana nevabereki vangu. Haichakurohwa mama. Because baba wangu anditi wada kundirohwa. Vane mameseji vaisenda pafoni pangu. Vachiida kutsvaga nyaya yekuti iye anga anotaura zvisizvo. Baba wake vakasvika pokunditi wada kundirohwa inini, but inini avo vasina kunzwa nyaya yacho ndiyei pakati pangu naiye. Vakazonzwa nyaya yacho ndeyakati pamwe ndopavakadzikama nyaya yavo vana kutaura zvakawanda. But inini chandakacheni kuti baba wakatanga nditsvaga before wasati wazwa nyaya ina nekupi. So kana tichitaura inyaya inotibatsira. Amai, murume wenyu muchimuunza kuno kudaro. Nyaya hombe yamati inini asinga kuti ndiendese murume wekudaro. Makamuunza nenyaya yekuti. Nyaya hombe ndamuunzira kuno yekuti magariro acho chaiwo andaita naye haaiti. Munhu wokuti anenge achingokutsvagira mhosva kuti wakadai sondokurohwa. Iye apa iye aita muvhona nemukadzi wake wakati ane pamuviri. Inini kuti ndigarisane nemukadzi yaasvita. Inini pachangu chaiwo kuti andichengete ndiri hwana asingakwanisi. Vana chaiwo kuti abhadhare school fees yaizvozvo hapana. Tiri vana ambe. Musaura dhimira 16, 11, 5 years. Makore iwayo akawanda. Saka wamai vachinziva vakati murume abude. Murume ndobva abuda. Ndovaratidza kuti apa vachari bhozi vaanesa munhu. Asi ezvino maane munhu here makarambwa here nemurume Murume akandiramba akatoti handichakuda. inonzi kurambwa kamuruko Akaramba kuti ati handi kwasadongo akaramba. Vabereki vangu vakamushedza kuti titaura. vakamupaka here munhu anenge asingachade mhuka ndiye anopa munhu uchabuda kukureva. So mukatiita kuti maanaye kuda kuti muri kutonyengwa muri mukadzi womunhu nomutemo zvamuchitaurira kuti vanhu Yaita ufungidziro. Fungidziro piki rinaro izvozvo rake rari munhu akamubata kudai. Nditori mufoni mangu. Asiri munhu andaitaura naye pafoni. Kuti ati munhu apa kutongo. Patikakuwa kuti Pangura taubva. Munhu wacho asiri chipangura munhu. piki yokura kuti vanhu vanodanana. Aiwa, kutaura proof yangu. Aiwa, piki vanhu vanodanana here. Apa pamakati munombata pasi penhingika vakaenda kumakovanomutaura kuti mumwe haiti. Aiwa, amuri haakana. Iye akamukumbatira. ivo ndo vakatokubatira Amai ndo vakatobata vasingadanani naye mumatekupo. vatika munhu paatoonawo zvakamira zvakadai Alright, mimi chiwanayo ishi. Uyu akatosvika pauzvisa paTikTok nemunhu. Nerimatenderwa. Murume haana kuramba namai. Haana kuramba kamurume. Akandiramba. inini chinhu chakandida kuti titaure namai ava tichimirirana ndechekuti vataura zvakanaka kuti aiwa ndiri munhu eti zvechokwadi munhu but munhu ukada kuti uite zvinhu zvisina chirevo chakashata munyika matetichirarama inyaya yekutanga tagadzirisa zviripo kana zvichifa zvodii zvotanga zvafa handiti makona kwete kuti tifungidzira ndo zvamune muchiitirana kamune muchiitirana muripo kukonana kwenyu mune muchikonana muripo handiti makona saka iye zvino chitiudzai pane mpa here iripo nokuti zvino chamakutotiratidza zvishandwa zvamakuita
uyo neuko Vanofana kudzokerana. Rambai before. I will play. Zvadzedzero izvo muri kubvunzwa amafanidara imba inonakidza kunzi imba iripo kwete imba yekunyengedzana. Imi vaviri nhasi muri pano muri kudarira mambo, tiudzei kuti zvii zvingabatsira zvamati tikaenda kwamambo tinonobatsirwa. Pamuda kubatsirwa ndepapi? Kubatsirwa ngekuti tigare takudana iye aite muvhu weupenyu ndiita muvhu weupenyu. Tidarira mambo panje ndo tinongadaro here? Kana tikati ndoda kuita muvhoni, iwe akaita iye aitawo muvhoni, tidarira mambo ndo ringauye here roti aiwa mama endai muite muvhoni, baba endai muite muvhoni, because every mamugarisane kani kureva kuti muvhoni yakaitwa kare. Imi muri kuudza dare rangu kuti ndakazoona kuti aiwa ndiri munhuwo, kureva kuti muri kurohwawo nekusaida. Baba vari kwavo vachiitawo zvavo, handiti makwa. Musha iwoyo chawakanoipa ndechekuti hatifanirwe kuzodzoka patinosangana tiri mukadzi nemurume zvekare. Saka chinhu chamunofanira kutanga magadzirisa inyaya yekuona kuti ukama hwenyu hwadambuka here, so that muwane chinokupai guidance yekuti kana uyu achiita zvake uyu achiita zvake, kwete zvekuti mwasara pamba achiti hameno, umwe oenda achiti hameno. Hakuna kwatetichienda, hakuna kwatetichienda. Hapana imba iripo. Mukwacha akaroora here mumusha? Nataure gari pano. Ndiyo ndikubvunza. Ndakabvisa muchano pakasara zvinhu. Ndakabvisa muchano pakasara zvinhu. Ndakabvisa mombe ngano. Mombe asati ndabvisa, ndakabvisa mari. Mari. Uchaziva kuti ingiri mari inziri pasara 200 chikwerere pasi mombe dzavo 3. Mapasara 200 plus mombe dzavo 3. Vamabereka vana vedu 3. Vane maages handiri kuona. Tikakupai mukana wekuti chimbonotaurai nevakuru vekwenyu. Ivo mukadzi uchiri kumuda. Amai, ukuwanzwa here baba? Maiguru ndazvanzi pana maiguru ndevapi? Makambowagadzirisa here vanhu? Tsuuranai mamai kana makagara kudai. Asisande ndikupa mai. Wenyu munengena. Hata uri pachena kama mambo wanyazonzi. Madhirita wababa vataura kuti vada vapa nguva yekuta. Chero ndaiti ndakatakatadzira ndakati hande pameguru tinogadzirisa aiti handina munhu anotonganya ino. Ndakuzvitiro yamaiguru kwanzi kana munhu ati haachada zvano. Right, rapai murume wacho techo. Mpeni, chokino kuti wote. Kufuro kana munaro. Mashinga irama yangu. Nokuti muchauraisana. Matani vakwaramba kumushande kupi? Pamutoko. Chengeta vana vako kurova. Ndikutika. Chengeta vana 16 years mwana yane 2 years kuti anzi munhu. Handiti. Mwana 11. Mwana 5. Vese vachingoenda kuchikoro. Umwe po mwana. 4. Shingirira. Uendese vana kuchikoro. Ndikuona kuti vadyire.
handiti nekuona kuti vati sezvawangochungoita pane kuzoendesana kumaintenance vese vachiri kukodzera kuenda kumaintenance handiti kuti kana munhu uchigona kuchengeta vana vako wega kuti kana pamari yako unobhajeta kuti ndoda kuendesa mari kuvana handiti then mamaiwo munotenderwa zvekare nemutemo kuti uyo achichengetawo vana imi muchichengetawo vana handiti akadagara ndindotonochengeta iye chaiwo mwedzi unowo chaiwo aburitse renti kana chikafu pabhanga apa mwana muhomba akurwara ndamuendesa kuchipatara ka3 kesi akuramba kuburitsa mari yacho imi kana matoburitsawo kuti magona kuti mwana aende kuchipatara mune magona murume ndewenyu kutadzirana ndokunozouya but munomuziva rekodhi yake kuti anayo here mari nekuti mari aizowanikirana kuti matadzirana mune nhoroondo yekuziva kurarama kwenyu naye handiti but munyika umu varume vakawanda vanoda vakadzi vevanhu vakatosvigarira pamisha yavo zvakanaka mubate mashoko varume vakawanda vanoda vakadzi vevanhu vanenge vakazvigarira pamba pavo zvakanaka handiti maona ndokuti muone kuti nyika kuti muipuruvhe kuti muione kuti yakaipa munoiona kana imimi marambana nemurume wenyu sezvamaita munhu akuziva kuti every expense ndeyangu anobuda pachena kuti muzoziva kuti aiwa takurarama here naye munhu iye akadii akanaka tine urombo kune vanhu vanozourayira dzimba dzavo kuno kwandiri kuno asi imba chinotozadza ndechekuti kana isipo inonetsa kuti ivepo handiti nokuti mukagara makati umwe achiita zvake uyo achiita zvake umwe neumwe anenge achifunga zveumwe kwaari ikoko handiti asi mukapedza zvinhu zvenyu mukapanana mukana wokuti iwe chimboenda ini ndisari kana kuti indakuenda iwe usari zvinokupai kuti mudzidze kuti upenyu hwatiri kurarama mukati umu hwakamira sei so ndapedza nepi next court